Madam Boss, welcome to Zimbabwe. Yes. Tisita kutokutika madzoko. Madzoko iyi. Icho kwati kuti makaona poto ku UK mukana kuti maingoitawo zvenyu zvedrama. Nangu andiri kunyepa ku UK ndakaona mapotos. Uchangobva pa-airport uchienda handiziva kuti kunonzi neche ku-right so. Ndakaona mapotos nekwatakaitira show kwakune mapotos anga asingatoiti anga akatokura. But arina nawo pane muno muZimbabwe mune mapotos akawandisa. Chimwe chamakaona chakasiyana ku UK nekuZimbabwe chi? UK neZimbabwe. Yeah. Vrei UK inotsvukisa. Vrei UK inotsvukisa pula futi vrei UK unokwanisa kungoinwa even yepatepi kana yaona iri mugomba yakangochena manje yekunoka ine tumakonye mvura yekuno kuZimbabwe ine tumakonye. Makauya here nechigubhu chemvura kubva ikoko? Ndakauya nechigubhu chemvura, ndakauya nemachokoleti pula futi chimwe chinhu chandakaona ku UK chandisati ndamboona kuno ku UK ukapinda ukatenga grocery ukasvika patiu unobhadhara wega, unondotora wega chinhu chako chiti nti self service. Exactly. Pabheki wotora manje kunoku kunzi chakati. But anyway it's okay, but kaservice keku UK kakandakafarira zvangu. But kanoshaisa vanhu mabasa kaka? Kanoshaisa vanhu mabasa? Kaka handi patiri pane pasina munhu. Unoziva kuti pane tumwe tuvasikana toshanda mumatiuro tonoshayiwa kuti ari kuda basa rake kuti hasida basa rake utongo chamukwaputura nembama. Saka masevhisi iwayo ekuti vanhu zviri kuitwa kunoitwa ku UK ndozvifarira dai vazviintrodusa kuno. Kana pamaservice station futi? Paservice station ndisa wega fuel. But zvakangofanira kuSouth Africa musade kushamisira kuSouth Africa zviripo. Kuno kuZimbabwe ndokusina chete tirausatega fuel kuno kuZimbabwe. But tikuita tichiuya nazvo because kuno kuZimbabwe wakuswaipa kafuel. Saka manje ndoziva vari kuita manyenwa akomana ndozviziva hangu ndozvinoda kuti titakuisatega fuel unongoshandisa kadhi rako kugoisa fuel. Chimwe chandakaona chakasiyana neku UK, zuva reku UK rinotsvukisa futi rinobvisa mapundu. Saka izvo zvindava kuita problem yekuti vanhu pavanenge vada kurara ininde inada kumuka. Nekuda kusiyana kwetime. Chikafu mabhegi eku UK anonaka. Mabhegi ekuno kanenge akaita kanyama kapeferere kane kachiza ndizoti chizi here ndichi muchaburana navanhu vekuZimbabwe kaya vakutoti hei? Aiwa vanhu veZimbabwe handiburana navo ndozviripo pafeya ndati bhegi reku UK rinonaka kuno Zimbabwe harinaki. Kunze kwerepanhingi rina panzi pachipa yonini randakadya zvangu remubhoni mashe bhegi remubhoni mashe rinonaka ndiri kunyepera rakada kungota same nereku UK. Saka vane recipe yakanaka. Ku UK pfeka zvaunoda, pfeka makamafurashi unoita zvese kunokapfekwe makamafurashi. Asi kana basa nawo even akazamapfeka ndimade futi makamafurashi achiwayo. Kumakazinge masara mega vanhu vanga vaenda kubasa hauzoutsinye herewo kusiya muenzi shuwari yega isi kuno kuZimbabwe hatidaro kaisi? Vakandisiya ndakasara ndichivhundunyura from bedroom to spare ndichitsvaga ndaona kuti vanobhoda nezvechii because vanhu vacho they were too nice. Saka ndakanyatsa kuti kuita nice kwavo kwavaiita nice wavo ndakati pane chavakaviga. Saka ndakatanga kuvhura bedroom ndakafunga pamwe vane zvidhoma vada kunjoinidza uroi. Ndakatsvaga pasi pemubhedha ndakatsvaga kupika pasi hapana chandakaona they were very nice to me. Saka roda ndakavhundunyura mubedroom ako mese munogara mabhurugwa mabhura mese ndakavhura ndakatsvaga. Saka pamwe pane tubuto twawakaviga but she's so nice. Hanzi makaita mbiri yekuswima kakugona kuti mvura kuno hanzi maigezera mubhaketi asi masvika ku UK makaona iri fararira? Mvura yeku UK handidi kunyepera everywhere. Ndakaenda kubichi handinazomboda hangu kutumira mapictures ekubichi because vanhu vangasita shanje. Ndakaenda kubichi ndakapfeka kabikini nechichi everything ku UK handidi kunyepera. Vanhu vari ku UK kavanhu vari right zvisingaiti. Ndakabva nemapresents akawanda zvokuti pandakasvika pa-airport vanga kutonditira shanje. Maperfume siya, mawachi siya, machocolates. Vane shanje. Iwo ari mapresents. Vanhu pa-airport vane shanje. Vanga kunditorera zvinhu zvangu. Vanhu vari ku UK vari right. Vane moyo unopa. Saka unoti kudii kune maartist anenge aenda kunze kwenyika hurumende inofanira kuvaonawo sei sekuti vanhu vanenge vari maambassadors vanenge vaenda kunorepresenta Zimbabwe? Mukutaura kuti pamakasvika pabhodha vakabva vakutorerai zvimwe zvinhu zvenyu munofungidzira kuti
chii chingaitwe kumaartist anenge achienda kunze kwenyika paanodzoka? Iwoyo mubvunzo wakanaka Fani, maita inomubvunza mubvunzo iwoyo. Inini ansa yangu ndofunga ndingade kukumbirawo government kana zvichiitawo hurumende kuti maartist kana aenda out of the country kunoperforma kunoitawo kunoita showcase our talent remuno muZimbabwe. Patinodzoka like patinoenda kuna UK ikoko tinonotenga segment kaikutenga zvinhu, hembe, makamera, chichi, everything, malaptop, mafoni. So patinodzoka kuno tachikumbira kuti patinodzoka tipindewo negreen route tisabhadharisawo duty because akomanaka apa tinoita noshandawo mari yokuti tiwane kuzvibatsirawo todzokawo mari yetu isiya futi paairport topedza takutosiya zvinhu zvacho bhosi nechirumirira kuti zviri nani hangu ndisiye makamera angu andatenga ndiende nekamari kandaita sei kandakashandira kuti ndishandire mhuri. Saka ndanchikumbiro government. Kune varume madam boss vanorambidza vakadzi vavo kuti vaimbe kana kuti vaite zvimwe zvinhu zvinoenderana nezvipo zvavakapiwa naMwari. Nani? naMwari. Mubvunzo ndoti pindure ndakatsika maglass boss ndingarohwe. Pfekai. Aiwa. Varume vakadaro vane inonzi shaisano. Munyari nei. Wasangana nemwana wevanhu like inini zvangu ndakarohwa nangono wangu musabata akandirona ndichimba ndichipengereka zvandinoita ozongoya ngonditi handidi kukuona uchita zvauri kuita. Ishaisano. Varume vakadaro ka mweya wenhamo, mweya weshanje mukati muupenyu. Siyai vakadzi vaite zvavanoda, siyai mukadzi wako aite zvaanoda, aimbe. Vanhu vaMwari musade kukanganisa chipo chemunhu chaakapiwa naMwari. Alright, imimi varume munofarira kutamba bhora. Ini ndakakuti usaende kubhora, usafarire Real Madrid, unobvuma here pando unondipekesa mabhegi dzokuramba kwenu. Iwe nai ndokuita sei ikoko. Siyai mwana womunhu aite zvinhu zvakadanwa naMwari kuti aite. Who are you unoti handza ndiri kuona uchiita zvezviningiriri uchipaka kuti uchidini.